Chimbododonyai screen ka guys. Dodonyai screen. Hi Google, what Trisha, how are you? Dodonyai screen. Thank you Nyashane Rose. Thank you Nyashane Rose. Thank you Nyashane Rose. Dodonyai screen guys. Dodonyai screen. Hanzi, you have lost. Thank you Chiedza. Thank you. I was really Hey, it's a process. It's a gradual process, but zvakaoma, you know, it's just hard to quit zvaunofarira shamwari ko zvinezvi unofunga kunge uchimwa izvi izvi zvikadai ndakabata koko but ndakumhanya uku saka hei pakaipa. Hai Shami Tami ndepi yako Tami kune anonymous nyaya here brown sugar kune vanhu vandibata panapa asi inoda kuti tigoenda kunoitaura Facebook nyaya iyoyo because yakawandira Facebook nyaya yemusikana wane Soroje so zvakaoma hesi mama rasta guys kwenda chema inada kuzviona kuti yadonha ini guys I didn't see that Nyaradzi right quick invites. Do I have to invite people or people vanofunga kuti vasende request yekukwira? Like, what is this? Yeah. Yes. Tichatongoisvitsa kuFacebook and then guys, dodonyai screen guys, dodonyai screen. Dodonyai screen guys. Dodonyai screen. Hanzi what am I going to go to Facebook? Dodonyai screen guys. Intiri kufunga kuti ndimboenda kunotamba game kunonzi kwani kwaMr Blue. Kande kwaMr Blue tikabva kuti Facebook tozodzoka kuno. Mama. Kana kwa Scott. Mama. Asako. Thank you Neshati. Guys, andezvi kwa Scott kana kuti kwa uyu koko. Ngatimbosvika ipo. Tikabvako toenda kuFacebook tozopesera nekuno kosi kuno kuti togara madira juchinaka ativhunziwi chinhu ka kutobvunzwa nani vanhu kuno kwava vati Hi guys, wakwira muri sei? Thank you. Thank you Tami. Alright, smell muri sei? Tribo muri sei imi? Hi guys, muri sei? Kasi good. Iwe Neshati. Hey! Zvadazoita Neshati. Takaipa. Tega kuvitaura dziya. I called in sick. I called in. But ndakudza ngati mangwana makuseni chibakubasa ndofunga kuenda ku-training. Ndinopera kuti na that means the whole day usina kurara wapa all night. Ndaita calling sick. Ndaita calling sick ndobva yanzipo. Saka ndazoita 2 manights. Mangwana ndibva ku-training ndobva ndaenda ku-night at least zvirinani. Ninguva refresh kuenda ku-night. Then ndodzoka. Ndozoenda futi night Friday. Ndozosora Saturday. Wazviita kaNeshati? Iwe. Ndatoona kuti pakaipa. Ndatoona kuti pakaipa. Ndatoona kuti pakaipa guys. Ndatoona kuti pakaipa ndozvandaita. Zvandaita. Guys, ndangoti ndiende kuzokudza kuti ure chairo ndirege ndisiye shamwari panga pakaipa sha unoziva kuti training inoda uchiconcentrate wangu inoda uchiconcentrate ende wapedza training tikunyora test training yoto kunyora test after imagine ningwadhamba nehope isati vatika basa kwedu kwadhamba nehope mwana unenge uchitovata kudai you need to concentrate wapedza kuenda kunonyora text iri test woexa test ndozvinoitwa yakunoti nengo and then after that hauchakwanisi kuningirira kuti zvinonetsa apa inenge ichipera na4 saka pane pakaipa sisimeli misichina misibuzi okay misibuzi akundinvita kwavo vasenda asi mandirevera kati vazviona kwanza aisisimeli uyai kugame handei guys
Hande kwamisi first time yangu guys ndikutsvaga exposure guys. I'm looking for exposure. I am looking for exposure so that platform yedu ikakura ikadai tiita kuita zvakawanda. Saka ndikumbotsvaga exposure semunhu munyuwani. I need exposure guys. Ndikuda exposure. Hande guys. Ngatiindei I need exposure because vari kundisendera message. Ndazvionakidza kusenderwa nevanhu vari kunoku. Right. Mai ndikiri Hande guys, let's just go. Hande tingonodliwa tiriko. Ende tingotsvaga exposure guys. I'm just looking for exposure. Tikaita exposure then our platform is becoming big. Can I big and then we start from there. Because notishirika platform kadiki. Kwanzi kwa Mr. Bills. Tikabva to Facebook. No, I don't want notification. Munongona ma notification. Hande guys, munongona ma notification. Let's go. Hande.